Safa. Rufaro Kamuri. Amin. Rufaro Kamuri. Amin. Rufaro. Haleluya. Haleluya. Nengiro si baba mtambo ni chaso utamba. Nengiro si. Uyu mtambo ni chaso utamba. Nengiro si. Uyu mtambo ni chaso utamba. Nengiro. Baba mtambo ni chaso utamba. Nengiro si. Uyu mtambo ni chaso utamba. Nengiro si. Uyu mtambo ni chaso utamba. Nengiro si. Mas mai me kede mi. Fuka memo ya. Mas mai mai pano ndamdzi. Hongo. Ndora kushita pano ndamdzi. Hongo. Ino ndamdzi korenya maika. Rangaite so mbasi kwandiri diki. Amen. Muri zvatora kwa. Amen. Handitika. Ndamdzi korenya mai rikuda soma soma zvinhu kuti muite sei. Mugona kuyambuka zambuko iro. Amen. Ane muri kona. Amen. Pada mazai mashana. Ne two loves the chingwa. Pandwa ne two loves the chingwa. Chichena. Chingwa chichena ndizve. Pegasini. Yes. Zvinora kuti chingwa kwakuchenurwa. Handichine mbiriso. Mbiriso. Ehe, kwakuchenurwa kwamakwitwa. Handika. Amen. Then pandwa ne chigubu chemukaka. Ya, yeah, ya. Ane mazora. Ne mazora. Ne mazora tiri tasi. Zvofambirana zvino izvi. Orange. Amen. Then panodo kuti ne sausage. Ah, sausage. Sausage. What right? No, my sausage. Yakaita kakauta rope kudai so. Yakaita 2 meters. Zora kuti kusunungurwa. Handika. Saka sausage kana yakure kata 2 meters toitora toisunungura. Handika. Painenge toisunga toisunungura. Kurati zvinhu zvenyu zvata sei? Zvasunungurwa. Ehe ka, handi munhu. Nengirozi baba mutamba nechaso utamba. Nengirozi. Uyu mutamba nechaso utamba. Nengirozi. Uyu mutamba nechaso utamba. Nengirozi. Jambo ticha zotamba nengirozi. Veria. Jambo ticha zotamba nengirozi. Uyu jambo ticha zotamba nengirozi. Veria. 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 Saure moyo. Aita mai, sunza roko runi katatu so muchibata pa chest. Ndandika. Masunungurwa mai pa mama ma kutofira ipapa. Papa eh, baitoenda ipapa. Masunungurwa. How can I cross the river Jordan without capitaine Zimbabwe guru guru? Tenzi mweya waramba. Mati baba. Ndirikuona mwe muri kugunona. Zvenyu zvaisenda to zvipa kudhara. Ane muri kugunona mwe mai. Eh chokwadi. Ndiriko yakwa muri chikupedzera ndandika. Yeah. Asi nhasi kuda kuradza chinanda. Amai ndokumbira mugare pasi. All right. And man's was good anywhere. Wong. Stungo pizza pano sondo. So mama sanga na mama. Ita say. Mopam sondo. Sausage. Rudzi rwe brufos. Asma smoked. Yeah, just kana na masondo. Mozero taurana kana mama ita say. Kapenzi. Eh. Pam soro eni madzimai na madzibaba. Wong. Ndine urombo. Asi ndino fara. Nyokushika kwa meta pani. Pasowe. Na madzibaba matsanga. Na vanhudza ande mukuzvidza pano muchaona zvamusati mamboona pane munhu andaona ari pano ane dhimoni rinotyisa munodzi kuti ari kwangu saka da kuti mufambe muchiudza vanhu vese kuti madzibaba anoona vanobatsira nezoro taiva kupi nezoro taiva kuchina varimwe nezoro racho tatiri kucanada canada nokuziya kamizi sondrapera taiva kupi uk UK. Okay. Amu kuziya ri kuyo ningiri ko sondrapera spain tatiri ku spain takatonana ari no message cha namatira Thank you, Rosie. Oh, you would have a little tumble. Thank you, Rosie. Oh, you would have a little tumble. Thank you, Rosie. Oh, you would have a little tumble. Thank you, Rosie. Oh, you would have a little tumble.
Tamba, Negro, Yaria, Womedru, I bet you whatever you want to do. A grown man to call your country to the road. You remember, Buddha out. Please subscribe to Team Pageto Films.